Chatisvitsa panapa ndechekuti umwe wedu wetaishanda naye akatsikiriwa ari pasi apa izvozvi izvi mugomba imomo akatsikiriwa. Jetiri akaunza excavator achivhara igomba aina chairlady namai Widzo. Gomba obva asvika bva atitorera gadhi wake tsvimbo wanga ainaye obva atidzingirira nendande dzawanga ainadzo akatoti kakamurira ndande arimo mukati imomo atorimo. Pana akafa akafa kunyeperana tachiri mupenyu kunyeperana munomu munoto ha munotoitika zvakatowandisa munotoitika munomu totombofukunura umwe vanhu futi munomu Pavanenge pamunenge muchicherawo motoona munhu ee kuti unotogona kutoona mutori nemunhu anonge atori makatofira imomo. Alright. Wamwe achitoonekwa tozi angatoora. Kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zviri mukoma wangu? Ah, ndiri right yangu. Nhasi tiri kupi nhasi? Tiri kuPenhalonga paOld West paTsapauta. Tsapauta. Chatisvitsa panapa ndechekuti umwe wedu wetaishanda naye akatsikiriwa ari pasi apa izvozvi izvi mugomba imomo akatsikiriwa. Jetiri akaunza excavator achivhara igomba aina chairlady namai Widzo. Gomba obva asvika bva atitorera gadhi wake tsvimbo wanga ainaye obva atidzingirira nendande dzawanga ainadzo akatoti kakamurira ndande tobva taenda komira pamusoro apo pane mondo uyo uyo mondo uri padenga apo ndobva takaenda komira iye obva atobvisa tambo apo kwatoti excavator ngarivhare tikati mune munhu arimo zvikanzi hazvina basa paizvo muri kunyepa hamuna munhu pa tikati mune munhu arimo iye obva atobvisa tambo obva ato excavator bva ratovhara bva tazoenda koripota nyaya mapuranga wacho takatomuona aripo papo aina ana chairlady wacho wese iye jetiri wacho aroti kwazi paPenhalonga hapana zvavanondiita pa ndiri munhu mukuru endai kwese kwamunoda. Saka nezuro takabva taenda kuona parural bva tasvika papa pamurahwa zazi nemurahwa endai paparural unoti ndokune hofisi yadisco bva taenda kuofisi kwacho ikoko wanga waripo takasvikira waripo zazi disco abuda asi takufonerana mapuranga epaPenhalonga wacho kuti chii chiri kuitika action kana zvikaramba munodzoka futi kuno. Saka taona kuti zvese zviri kungotenderera hapana vanhu vacho vanenge vari kupuwa mari najetiri Uyu wacho. wamaishanda naye nzani? Munhu uyu aizi Alfred. Alfred. Aibva anobva ku Anobva Alfred kuBocha. Ana muzivi surname yake. Surname yake tatisingaizivi. Saka mama akasangana naye kusvika pakushanda. Takasangana naye panotengeswa chikafu pamusika pa. Alright. Zvekungosanganawo zviya zvakatotoshamara usoda basa here kototi ndoda basa kwakutoya naye totatanga tovhura gwemba tese. Pamatovhura. Patatovhura. Ndiri kuona pane mablankets ari neche apa. Ndiwo aitoshandisa iwawo. Iri mutori atori nesando yacho mukati imomomo nepiki yacho imo nefoshoro nepampam ririmo. Alright. Saka atorimo mukati. Arimo mukati imomo atorimo. Mamusina kana any means here dzekumbocommunicata naye kumashure? Ko kana akabuda? Haana kubuda ba. Haana kubuda. Anobuda napo ba. Haana kubuda ba ari mukati. Haana kubuda ba. Atorimo. Hapana ba. Nokuti hapana tanero rakaborera ba. Angatori mukati. Isusu tatoda kutosenza totodzikisa pampam. Angatori mukati imomo. Tatosunga tambo apa. Tambo ndiyo akazotobvisa. Maito papakadzidzika sei pagomba? 30 meters. 30 meters. Saka anga arimo for Anga atori mukati mutonera. Alright. Anga atori mutonera. Anga sipa senda banga atopinda mutonera. Kuita one ushanda. Ima hamuna kumbozama here kuda kumbotry kufukunura? Papa asingachazamiki vanoti akatodzingiriwa. Panapa takatomira panapa ndope takatoroerwa panapa. Ini ndakatodonhera apa. Apa mukatoenda kutoona apa pane pendakatodonhera apa ndotodzingiriwa. Alright. Saka alright ndakumbokubvunza sezvo izvizvi hapachisina kana vari kukudzivisai hamuna kana kuzombozamawo here kuda kuchera? Hapasi kutoita ba iye atoti kwazi tikatoona paine munhu panofa munhu ndozvakatotaura jetiri wacho ari kwazi ndini ndakatenga nzvimbo inoyi kwazi ndeyangu ndini ndakatenga nzvimbo yemaini kwazi ndine mabhekoni angu kwazi ndine mabhekoni angu ari muno munayi. Zvazvori pandakatomira panapa ndiri kutozvisa panjodzi. Totozvisa panjodzi nototi itori njodzi hombe chaicho. Alright. Itori njodzi hombe chaicho atoti kwazi hapana ba kwazi ndini muridzi wacho. Saka muda kuti imi muri kuda kuti mubatsirwe sei? Tototi isusu munhu afukunure abude. Abude. Tese totsvaga hama dzacho kubocha kwacho ikoko munhu atobuda panze. Unozodza uchiti. Muri kufunga kuti achiri mupenyu here? Pane mazuva mangani akadzikira? Zvakaitika kuswera zuro. Kuswera papasina tanero anofana afa, anofana akafa, akafa. Kunyeperana tachimupenyu, kunyeperana. Inovhara kuti chakabva chara muri kuona chakapwanya gomba, chakatopwanya gomba icho, chakatoripwanya uku kwakusina gomba ranga ringori apa. Gomba rari raitangira kune magumbezi. Eh, pane magumbezi ipapa ndipo raitangira. Alright. Saka pane 3 days manje. Eh, pane 3 days. Saka nhasi ndopedza toziita adotaurira hedu mambo, titaurire mambo nyaya inozonetsa. Inozonetsa. Eh, Wotya kupfukirwa. Eh, ndope tazosvika kutsvaga nenhamba dzenyu. Nhamba dzenyu tazotodzitsvaga. Alright. Eh. Nhamba dzenyu tazotodzionera mumavhidhiyo anhu anotongwa kwaya. Taonera nhamba dzenyu. Hapana here vamwe hama dzake dzamunoziva dzekuzivisawo kuti maybe vangakubatsirai? Nekuti mangonditaura kuti maingoziva zita rake chete. Hapana basi, kwazi kwaBamba Zonge yaiti kwazi mukasvika paBamba Zonge pamashopu pacho ipapapo, ndipo inototambira stereki. Tobva tataura zita rake anonzi ani? Because panogona kunge paine- Alfred. Alfred. Alright. Saka kuna vari kuona vhidhiyo, tiri panapa pane tonera kana kuti pamaini, tiri kunzvimbo yeTsapauta. Eh, Tsapauta. KuPenhalonga. Ukatarisa uku kune chiitwa zvemaini. Pane munhu ari kunzi 3 days ago pakauya excavator kana kuti chirori kana kuti heavy machinery, ndobva yafushira, but yakafushira ichidzinga vakomana ava nekuti vaiita basa rekutsvaga mari nekuchera. Mushure mekudaro havana ivo vakazviziva kuti mune munhu makavaziva. Takatovataurira, takatomutaurira jeti racho tikati mune munhu, zikazi hapana, bangaivhare. Zvikanzi hapana. Eh, zikazi hapana, bangaivhare. Naye. Unoti hapana munhu apa, uri kubva usvika. Kwauti hapana munhu. Eh, kwoti hapana munhu ba. Kwazi ndini mukuru wacho. Vanhu inini. vacho aritosenza apo, tiri kutaura kuti pane munhu, iwo wakuramba kuti hapana munhu. Nekuti isusu munhu ndisu taisenza naye. Taisenza naye isu. Eh, ndisu taitosenza naye, taitosenza tiri 3 atorimo, ndisu taisenza naye isusu. Isatusi taura zvesu pane 3 days. Eh. Saka zvokuti iye chero akada kuchera haazombofa akabuda nekuda kufushirwa kwazvakaita. Kuti ah, kubuda ari mupenyu, abuda ari mupenyu, anobuda akafa. Plus chakatsindira chisikavheta chacho ipapa. Oh. Eh, chakapatsindira ndo chinofanira kutoti chitovhure. Ndinovimba pachaita nevari kuona vhidhiyo ino. Tiri kumbirawo kutobatsirwa kuti hama yedu ibude isusu. Totokumbirawo kubudiswa kuti umwe wedu abude. Kuti taishanda naye atorimo mukati ane 3 days. Ane 3 days. Arimo. Kuporisi kwese tiri kungoenda, ivo vari kungoendako ndio vanonga vaine porisi yacho. Saka kupolisi zvakazonzi vanombosvikawo panzvimbo Polisi yakafonherwa zi iuye, haina kuuya ba, yakati hatina mota papolisi paPenhalonga, yakati hatina mota, asi tikaona mota tinouya. Yakatofonherwa naJetiri wacho. Iye gadhi wainga netsvimbo, wakabvukirwa tsvimbo. Eh, wakabvutiwa tsvimbo naJetiri, ndiye akatofonera polisi. Musi wacho Polisi ikati musi wacho zvitazvoitika, akati kwazi tiri kumbira kuti musvike panapa izvozvi izvi pamaini, hatina mota. Zikazi hatina mota ba nepolisi, zikazi tikaona mota tinouya. Alright. Hey, saka paaipinda aipinda nechikafu here kana mvura zvekuti pangange paine kana hope? Aingopinda nekachi ka 750 Mvura kePepsi yanga kake. irindomwa. Mvura yanga iripo. Kuti munhu wainoshanda wechibuda ipi. Plus mutori nechigubhu futi chirimo chi 20 liters. Chemvura? Eh. Ko chikafu? Chikafu mamusina ba. Mamusina. Yaingopinda aya. Mapoto anga Mapoto edu anga atori apo apo, ndofunga pasisina. Anenge akatori mugomba futi. Okay. Ah, tinovimba kuti pane vhidhiyo ichaita kuti mukwanise kubatsirwa hama yenyu ibude. Kune vari kwaBamba Zonke, vanzwa zita maita ainzani? Anonzi Alfred. Alfred. Napaine anoziva Alfred akatsikirirwa kunoko akavharirwa. Ndozviri kutaura vakomana, vari kuti mumwe wavo waishanda naye akatsikirirwa akavharirwa imomo. Kutoripo. Vane vanokwanisa kubatsira ngavauye vafukunurewo vaone kuti nyaya iyi yapedzwa sei. Titokumbira kutoti tibatsirwe umwe wedu abude panze, nekuti zvinozotinetsa isusu, tozozvitaura kunani? Zvinozonetsa, munhu unonga afa manje ka, panonetsa, better agare abudisa. Tinoda kutoti tibatsirwe kuti abude. Tiri kumbira kuti Zimbabwe tibatsirwe. Pamaichera apa papari penyu here kana kuti pakwaurungotsvaga? Inzvimbo yemaini, panozi paTsapauta, pambe maini vanana Tsapauta. Inzvimbo yeRedwin Mine. Redwin Mine yakavhara, saka vanhu vari kungomaina wachibhadhariswa mari ma300 gomba, wozozobhadhara futi. Wozobhadhara here? Wozobhadhara futi $100 rent najetiri, notaura kuti kwazi maini ndeyangu. Saka imi makatobhadhara izvo? Isusu tatisati tabhadhara ba. Ndosaka akauya achizovhara. Ayo anga twazi kana neniyo kana imimi munozondipa matombo, matombo anogaiswa chigayo kwangu. Alright, thank you so much. Nekufushira. Saka zvinomboitika here mukoma zvinhu kana kuti ndekekutanga kuti Zvinotoitika, mutori nevanhu vakatowanda, umwe anototaura kutozi apa pane munhu anga akafushiwa pazoonekwa munomu munoto munotoitika zvakatowandisa zvinotoitika munomu. Totombofukunura vamwe vanhu futi munomu. Pavanenge pamunenge muchicherawo motoona munhu Ehe, kuti unotogona kutoona mutori nemunhu anonge atori makatofira imomo. Alright. Vamwe vachitoonekwa tozi angatoora. Kozotozi atakurwa azoendeswa kuporisa aendeswa kuGeneral Hospital. Saka izvozvi izvi izvi totorwadziwa. Munhu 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 ari pasi saka izvi izvi jetiri anonge aringoti ndepangu ndeyangu maini hapana zvinhu munonditaurira porisi yepaPenharonga yese inondiziva ndiri mukuru wacho.